Meoshazi boy mabva maita sei pedu paipai? Esi Chikombera, uri boy. Bo zvekuti ko mukagosuwa-suwa hwagwana. Ko isusu kana tichinge tasvika paposition kamunofanira kutofara singaite maiziya. Because ipapa pamuri kutotaura nemamiliyonera maiziya. Hede nhamo. Iwewe manje Chikombera kuita miliyonera. Uri miliyonera yokupi iwewe? Tibvirwe. Ndo pamunonetsera ipapo munodhipisa plus munogaira futika. Munodaka munhu anosvika achipaka chitesla panapa chemari yependi maiziya. Mobva mati haiwa mbinga yasvika. Inini madza ndiri mbinga zvekudaroka. Mamiliyoni angu inini akajegera mumhepoka ende ari mumaideas mumaiziya. Saka kungowana investor cheta hamunoona kamuputikiro kandinoita ini faster so. Hakuna mbinga yakadaro never. Ndotonzwira tsitsi musikana wako iwewe. Neswiti changi yako iyi. Vasikana vanonzwa nekutsveterwa mari newe Chikombera. Hehede. Uri. Inini hamusi kundiziya ndakatosiyana nekamurume kenyu kekurwara njere ikako. Munoona kuti tese tinochera makuva kabhati ndakatorova smart zvekudaro maiona. Iko Ingilbert kanenge kakarova midanda. Ibhutsu rudzidza kanotipfekera idzo dziedzi. Naiwe. Ndozvavanenge vachiona zvichivaitira ka. Iye akati unofanira kukombeya zvinhu ndiani. Kana uchichena sterek uchipfeka maoriginal ako, haikona kubva washora zvinopfekwa nevamwe. Aiwa, zvakangofanana izvi. Kungoti cheta muzvioneka nekuti makadyiswa makwenzi tiko kwamutokoko. Saka unotoshaya hopo chiti murume wangu, kabombo klati ikako kamurume kako kasamutoko kataipi kekamurume kakanyorwa pamatoireti. Yezo, wakuti kakongo klati nhasi manje. Inga unoti ndisawira wako wani. Kubasa kwamunochera makuva ikoko sandiye hera kakutsvagira baba ushomole wauri kushora panapa. Ukwane iwewe wanzwa ka? Akanditsvagira hake asi haasiri anonditambirisa. Harare ndeyedu yaisiyana Ingilbert ka. Koziva ikambuya handina kuya paHarare nemota yemazhanje kana yemadomasi. Ndakazvarirwa muno muHarare ka ende ndichingori muno maiziya. Ndazvinzwa Chikombera. Zvese zvauri kutaura ndizvozvo. Uri kudai panapa ndiri kuda kuita zvinhu zvine progress nelife yangu wanzwa. Ndakatedzera zvako iwewe handingamboite chinhu shemu. Hamunyebi ipapoka. Ndine ma1 or 2 andinoda kuti mundinanganisire ka. Koya ndakazoita kandina Ingilbert. Mahwambi. Ndedzeiko idzodzo? Right, taiti nevazukuru vataibandaka. Ini ndave newangu, Tokiyo newakeka. Apa takabva taenda kuvazukuru ikoko kandobva tazosvikirwa nemasoja ka. Apa masoja aibandowo vazukuru ivavo futi. Mamuzi wamadokwani takabhurwa ndati. Takabhurwa kunzi bhu. Aiwa, pakarohwa mboko ipapo. Hamuna kuona mboko ine vanga pazise here dhee racho iroro. Aiwa, takabhurwa musi iwoyo. Saka zvokuti makanorohwa kumahure enyu zvineineni izvozvo. Usandiudze wanzwa, handinei nazvo. Inini baba ushomole ndomuda, ndomurespekta, ende pano handina chandinoshaya. Saka zvekuzoterana nekwanoswera izvoka, kwandiri rinenge ratova drama iroro. Saka hamuna skiri nazvo zvekuti anobanda vazukuru kusaidhuku. Apa ari kunzi ane mumwe muzukuru ane 7 zvimukuyu. Mune zvivindi. I don't care shamwari. Ko inini ndini mutsvene here naiwe. Nditoriwo nedzangu hangu dzandakatodiwa naiye baba ushomole achidziziva. Saka who am I to cast the first stone? Kubva zvakanaka ndomaitirane tachizezuru chacho ka. Ko inzwai kamai Oshas. Ndine kapisi jobho kakandinako mangwana kutona zuku. Saka ndachida kuti mundisotoka ka5 dhombi. Madhiri acho chete akangonangana ndodzoka nchingokuti ntoka 5 dhombi kenyu kamaiziya. Inini handina marini. Rega ndikubvunzire baba ushomole pamwe anayo. Mati baba ushomole varipo? Arimo mubedroom. Ari kupolisha bhutsu dzake ndedzaushomole. Daddy, uyai. Muro Chikombera, wadoka chere. Wakabva todini pai? Chikombera warembe. Wadharikeni wakakora munhu. Aya mahwanai. Mudhara, inzwaka. Kudai nekudai pedu paipa. Ona kamudhara ndobva nda. Usatombode hako kutsanangura Chikombera. Dedhi vanga vachinzwa zvese zvawanga uchitaura. Saka chivakumbira mari yawanga uchiti uri kuda. Zvaendwa izvi. Yes sir, maelders mabva maita sei pedu paipai. Fe yapindira hondokondo shiri yehondo. Hatikeche-meche, hatimeche-keche. Rugare rwemapostori tichipinda tichibuda tikagara tobhema. Ndokuti tioneka. Right. Timu ka. Zvino hazvina kana kutombomira bhoma ndiregerera timu rangu. Ndikutongochemawo nesapoto yenyu ka zvinhu zviri pasi vatungamiriri. Honeka pedu paipai makanoshare mavhidhiyosi ka paFacebook timu rangu. Makanoona kama advert musingajambe ndokuti zvinhu zvacho ka zviende mberi maiziya. Because mukashare ka ndokuti mavhidhiyosi edu kaite maviews akawanda pedu paipai timu rangu. Manje mukasashare ndochi chakadaro chinenge ngozi ichocho. Then kuYouTube mabhosi angu musandiregerero please ka. Ndangoti mungonobaya pai pakanzi subscribe. Zvegore rinoda kungoita miliyoni remasubscribers ka. Ndokuti ndioneka.